Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini hangu seine mukoma ndakagara ndazozviona kuti ndakafoira upenyu, saka mushure mekunge ndaona kuti already ndakatofoira upenyu hwacho, ndakabva ndatongoona kuti zviri nani kuti ndinge ndichimeka sure kuti madzishamwari uye zvekare nehama dzepedyo ndinge ndichivagadzira. Saka ndakaroya shamwari dzangu uye zvekare ndikagadzira nevehukama. Zvose izvi ndichizviita mukoma Nash. Ndiri munhu wekuti ndakaona kuti sezvo inini upenyu ndagara ndafoira, kana ndikazoregerera vamwe vachibudirira muupenyu ndinokwanisa kuzova chiseko chenyika. Ndiri munhu wekutoti ndakatoendawo kuchikoro mukoma Nash ende ndikatosvikawo kuyunivhesiti, but ndakazoti ndava kuyunivhesiti ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuita musikanzwa. Ndainge ndodanana nevakadzi vechikuru kwandiri uye zvekare ndainge ndodananawo nevamwe vezera rangu. Saka ndakazosvika panguva yekuti ndainge ndava kusakwanisa kana kuita zvechikoro ende ndainge ndava kungonakirwa neupenyu ndiri muHarare, ndisingazivi kuti Harare inopera. Mukoma Nash, upenyu hwangu hwainge uchinakidza pandainge ndiri kuyunivhesiti. Ndokubva ndakanganwa kwandainge ndakabva kuti ndainge ndakasiya nhamo yainge yakaita sei kumba. Zvino mushure mekunge ndazongoramba ndichingofoira, unfortunately I had to repeat, but mari manje painge pasina and I had to be dropped out of university. Mukoma Nash, kubva ipapo ndo pandakabva ndachizongotanga kungongwavha kudzamara ndava kuzoitawo zvekuba. Ndakatomboita zvekuba muHarare kwenguva refu ndokubva ndachizosungwa. Pandakasungwa kana life yangu yakabva yakanganisika. At that time ndainge ndisitomborina kana 4 months mushure mekunge ndatizirwa. Mukadzi uya I thought kuti she was going to wait for me because vabereki vake panguva yandainge ndichita zvekuba they benefited a lot from zvinhu zvandainge ndichiba uye zvekare nemari dzandainge ndichiwana through kuba kuya kwandainge ndichiita. But vanhu ndo pandakaona kuti vanokwanisa kungoita vane basa newe kana usati wapinda mumatambudziko nemumaoko emapurisa, but kana uchida kuona your real friends sungwa uone, ndo paunoona kuti une hama here kana kuti hauna. Ipapo ndo pakatangira grudge rangu rose nehama dzangu, because hama dzangu dzakatozivisiwa kuti mukomana wakavharirwa pachikurubi apo, but hakuna kana hama yangu imwe chete zvayo yakambouya kuzondiona. Vose vakandiignora mukoma Nash. Ndikabva ndati zvakanaka, then ndokubva ndazobuda mujeri. Ndakati ndabuda mujeri ndikatanga futi kungwavha, but this time around ndakazviudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoitawo chahasela chinenge chisina kutyora mutemo mukati. Ndo pandakabva ndazotanga kuita zvechivhenda. Saka ndichiita zvechivhenda kudaro, pano mumwe mudhara uyo aiitawo zvekutengesa mishonga yekusimbisa musana, vana Congo Dust, aitengeserawo padhuze nepandainge ndava kuitawo zvechivhenda. Saka nemudhara uyu takazotanga kutaurirana. Saka aigara achingondiudza nyaya dzimwe dzekuti dzainge dzichityisa, achitondiudza kutoti sekuru vake zvavaiwanzokuita ndezvekuti pagore nepagore vaitora mbudzi dzainge dzichikwana idzo kuita 5. Mbudzi idzi hanzi ivo vaisadziuraya as such, but hanzi dzaingourawa nezvimwe zvinhu zvavainge vasingakwanisi kuona. Hanzi mbudzi idzi dzaingoenda dzobva dzanosungirirwa pamuti, achiti pamba pavo painge paine rimwe zimuti so. Saka hanzi ndo pavaienda vobva vanosungirira mbudzi dziya, vanhu vose vobva vapinda mumba. Hanzi vaingopinda mumba for only maybe about 2 minutes or 3 minutes vobva vatonzi nasekuru vacho vange vachizobuda panze. Vaizoti kana vabuda panze kudaro ndipo apo pavaibva vachizoona kuti mbudzi dzose dziya dzavanenge vasiya vakasungirira panze, mbudzi idzodzo dzinenge dzatourawa uye zvekare hanzi mbudzi idzi dzaingonwiwa ropa chete, zvekuti paya pakuzonovhiya mbudzi dziya vaibva vaona kuti inenge yatova nyama
inenge isina kana ropa racho rinenge ranwiwa. Hanzi sekuru vacho vainge vaine nyoka yainge ichirarama neropa. Saka ndakazongoramba ndichingomubvunza each and every time, ndichingomubvunza kuti saka kana uchida kuromba unofanira kuti unge uchiita sei. Ndopaakabva azondiudza kuti kuma-areas ekwavo kwaiva nomwe mudhara uyo aitoita zvekurombesa. Akanditi pandichadzokera kumusha ndichanomubvunza mudhara uyu kuti achiri kuzviita here zvekupa vanhu idzodzidzo dzavanoti magic money nemimwe mishonga yemalaki yakasiyana siyana. So akazoti adzokera kumusha kwavo mudhara uyu kwaRusape, ndipo apo paakabva achizodzoka kuHarare achindiudza kuti yazveshuwa mudhara uyu ainge achiri kurombesa. Saka takabva tazoronga manje kuti taifanira kuti tinge tichizodzokera tose. Saka iye ainge akanditi kumusha anonodzokera kumusha maybe after 2 months or so, but ndakabva ndazomumanikidza kuti taitofanira kuti tinge tichitodzokera kumusha at least after a week kana mari dzangu dzaita bo. Saka ndakabva ndazosacrifice mukomanashi ndobva ndatongotora kamari kangu kaya kandainge ndiinako, kamwe kandainge ndichida kuwedzera stoko. ndisu uyo takananga kwavo kwaRusape. Mukoma takabva tazoti tasvika kuya ndipo apo paakabva achizoenda neni kumba kwasekuru vaya. Ndakagarapo pamba pasekuru vaya ndikangoti for almost 2 weeks ndigere pamba pavo, then ndikabva ndachizorombesewa. Saka inini mukunorombesewa kwangu ndine nyoka yangu iyo yandakapiwa. Nyoka iyi irudzi rweblack mamba, but haina kukura zvayo, ndikangoti yakangokura for about a meter or so. So nyoka iyi pandakaipiwa yainge isiri nyoka. Ndakangopiwa chikoko chemachis. Mukati mechikoko chemachis mainge mungori ne5 cent coin rainge ririmo. Ndikabva ndazonzi kana ndasvika kumba 5 cent coin riya ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka pashopu paya pekuti panogara pari busy. Saka pashopu ipapo ndipo pandaifanira kuti ndinge ndichizonorisiya coin iroro. Ndizvo zvandakazoita ipapo mukomanashi. Ndakati ndadzoka kuHarare ndokubva ndazotsvaka shop yekuti inogara iri busy. Saka pane imwe supermarket iri downtown mukomanashi. Pasupermarket ipapo panogara pari very busy. Ndokubva ndazosarudza kuti ndo pandaifanira kuti ndige ndichizonosiya 5 cent coin reria. Mukomanashi ndikangoti ndakarara ndakaririnda 5 cent coin iroro. Ndakatoita chigunduru musi wacho iwoyo because ndakatobva kumba. It was somewhere kuma 6 ndainge ndiine zibhegi rangu. Muzibhegi umu mainge muine gumbezi rangu uye zvekare nerimwe zibhomba jaketi rangu, ndichiitira kuti ndige ndichizotongorara ndakarinda mari iyaiya. So ndakazoti vanhu pavainge vava vashoma vava kusanyanya kufamba mutawuni, ndokubva ndaenda paya ndichitoita sekunge chigunduru zvangu ndikabva ndanosiya 5 cent iyaiya. Ndakabva ndazoenda pane imwe shop iri panext ndokubva ndatorara zvangu because paitovawo nezvimwe futi zvekare zvigunduru zvainge zvivete panext shop ipapo. Ndakarara usiku hwose mukomanashi ndakangorinda 5 cent coin iyaiya. Then mangwana acho makuseni ndikangoti kuma 3 ndo pandakabva ndazomuka ndokubva ndazoenda ndikanotora 5 cent coin iyaiya ndikaidzorera muchikoko cheche chemachis ndokubva ndarara zvekare. Kuzonosvikawo vanhu pavainge vava kutanga kufamba mutawuni. Zvihembe zvose zviya zvandainge ndakauya nazvo nezigumbezi riya ndakangozvisiya zvose ipapo mukoma. Kandakangotora chete ijaketi ndokubva ndaenda ndikatonokwira makombi ndikadzokera kwandainge ndichigara panguva yacho iyoyo. So mukomanashi ndakazoti ndadzoka kumba manje ndakabatwa nedzimwe hope dzekutoti ndakatoshamisika kuti hope idzi dzabva nepi. Izvo nyoka yainge itori busy yava kushanduka manje kubva kucoin riya ichinoita nyoka. Mukomanashi pandakazomuka ndakatoona kuti ko painge patori nenyoka iyo yainge yakatongozvimoneredza zvayo iri papilo. Saka nyoka iyi pandakangonomuka ndichida kunovhunduka yakabva yanditi usavhunduka ba nekuti ndichange ndichizoshandidzana newe. Ndokubva yatonyangarika. Ndakabva ndazotanga kunzwa manje maungira muvoice mangu. Ndikabva ndazonzi nenyoka iyi ndaifanira kuti ndige ndichienda kunotora ivhu kana ndikakwanisa kunotora ivhu rekumakuva, then ndobva ndazoisa ivhu iroro mumvura ndobva ndazozvigeza
kuitira kuti ndikwanise kuzonyatsokuinzwa, because ipapo yainge isingakwanisi kunyatsokucommunicata neni. Ndainzwa voice racho rakaita maungira so ndakabva ndazoenda kumakova ndokubva ndazonotora ivhu, ndakangoenda nekapu yangu ndikabva ndatongononokora ivhu riya ndobva ndadzoka zvangu kumba ndini uyo ndikabva ndageza. Ndakangoti ndichingonopedza kugeza kudai ndichingonodzokera murumu mandainge ndichigara ndakamirira kuti ndinge ndichioma, sezvo yainge yakandeti kunogeza kwandainge ndichazoita ndaisafanira kuti ndinge ndichizozvipukuta kana kuzora mafuta. Ndakabva ndatotanga kunyatsokunzwa manje kuti nyoka iyaiya kozvairi kutotaura neni. Voice racho rainge risisina maungira. Takataurirana paya ikandiudza mhiko dzose dzayainge ichida kuti ndinge ndichizotevedzera. Handifaniri kudya chikafu chinenge chakapora, handifaniri kuti ndinge ndichizobuda nemoto panze. Even pandinenge ndichibuda panze paya handitofanira kuti ndinge ndichibatidza torch kunyange yefoni yangu kana kunze kwangosviba chete. Mukomanashi, I am someone who only uses the phone indoors, and handitendedzwi kuti ndinge ndichidya chikafu chepamariro, chikafu chabikwa ndisipo, uye zvekare handitendedzwi kudya hove nezvimwe zvipuka zvemumvura. Ndo dzimwe mhiko dzangu idzodzo dzandinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera. So mukomanashi, nekufamba kwenguva manje, mushure mekunge ndatora nyoka iyi, ndipo apo manje pandakabva ndachizotanga kubatwa nemweya wehutsinye. Ndakabva ndazotanga manje kutarira hama dzangu dzose dzimwe dzaidziya dzakandishainira apo pandainge ndichiri kuchikurubhi. Ndikabva ndati zvino nhamo yauya, iwe neni tava kuchitarisana manje. Ndainge ndokutumidzira nyoka yangu ndichiti enda umbonoona kuti mukoma kwavari ikoko vari kurarama upenyu hwakaita sei. Saka yaenda kuya as a monitoring spirit, yobva yadzoka kwandiri, yobva yatanga kutondirondedzera ichindiudza zvose izvo zvainenge yakasvika ikanoona kumba kwamukoma. Ndobva ndati ndoda kuti zvinge zvichidhakwa pakati nepakati, unozvikwanisa here? Nyoka iyaya inotongondiudza kuti hongu ndinozvikwanisa. Saka mukomanashi, ndakasvika pakuroya vehukama, ndikasvika pakuroya hama dzangu dzepedo, ndikaroya nemafriends angu. Chikonzero chiri chekuti handidi uye handidi kuti vanhu vanondiziva ende vandinoziva ivo vange vachibudirira muupenyu, because ndakagara ndakatofoirawo wangu upenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we, ngatizame kuti titaure navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya ngoma kaviga chitupa changu. Moyo wangu uri kurwadza mukoma. Why ndiri kuti moyo wangu uri kurwadza? Inini ndiri mudzimai, ndiri makore 30 years ekuberekwa. Saka makore awo adarika, murume wangu akabva anditi iye ainge achida kutora mudzimai wechinumber 2. Ndisati ndaudza hama, ndo pandakabva ndazoenda ndikabva ndazonoudza imwe friend yangu, but friend yangu iyewe atori kune imwe province, ini ndiri kune imwe province. Saka akabva atondiseka, akabva ati mukore uno here nhai vasikana mungaswera muchiitiswa madhiri akapusa kudaro. Saka ndakabva ndatoramba murume wangu, nazvino ndigere kwangu, murume agere kwake, namainini ivavo. Asi chakazondirwadza ndechekuti a couple of days ago iye ainge asingadi kundibudira pachena. Ndakangoshamisika. Munhu akaisa magifts ake awo aakatengerwa nemurume wake pamastatuses ake. Ndikabva ndamubvunza kuti kasi mava nepamuviri here kutengerwa mombe 3 kudaro, uye zvekare nemamwe magifts nemurume? Akangonditi kana it is just love. So mukomanashi, nekufamba kwenguva ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa neimwe cousin yake kuti ikoko kwavari kwatova nahamainini. Saka ndakabva ndazomubvunza, akangonditi zvimwe zvinhu ndinoda kuti kana ukaona zvava kuitika unge uchingozvigamuchira, in which zvinhu zvekuti zvakabva zvazondirwadza kuti inini akandiudza kuti chinyakare chakadhakwa, but iye now she is in that situation, and akatoti zvitori nani kuti unge uchitoziva kutoti kutori nemunhu anenge ari official than kuti urambe uchingoita stress ndikuziva kuti kuno umwe munhu kunzoko wausingazivi. Chinondirwadza nawo ndechekuti yangu imba yakaparara, because akandiseka akanditi
vanhu vanozondiseka nekuti zvakasara uye chinyakare. Saka iye akangonditi sezvo kuchechi kwedu zvichibvumidzwa, ndakangoona kuti there is no need yekuti ndinge ndichinetsana nemurume. Yet iye aindipaka mashoko mukoma, ende ndaigara ndichingonetsana nemurume pazvinhu izvi murume paainge achida kuzviita. Saka murume akangonditi the door is still open for you. Saka handizivi kuti ndodzokera here kumurume, uye zvekare kana ndakamboramba sekudai so pakuzonodzokera kwandichazoita zvinenge zviine madisadvantages api as the first wife, because ndava kutoona kutoti ndakapfuurirwa nefriend yangu, yet pazvazoitikira kwaari she accepted it on the condition yekuti the husband is going to take care of her as well as amainini vacho ivavo, zvinenge zvisina kakusarurana mukati. Dai akandipawo advice iyoyo, at least I could have made a proper decision. Ndinorwadziwa nevana vangu, ende ndo zvinogara zvichitaurwa nemurume kuti all that I wanted is one big family. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo, hanzi mazano marayiranwa. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ndodawo kuti munge muchindipawo advices kuti ndoenda here ikoko, sezvo akanditi the door is still open, uye zvekare kana ndikaendako what are the disadvantages. So ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa.